Taura tinzi. Hey! Arova nemamonya. Mapulango akatwa sei kusavira? Arova nemamonya. Mamonya anorowa umana. Usazotamba nemamonya. Nakodhasi. Ona ibhuru zvarakaitwa asikana. Pate guru. Pata. Hanzi Unoida kukikiridzana. Ah, mama pareiko. Munhu angarohwa pasina zvaita. Chii chanjaitika? Ya, ingori nyaya dzekungoteyana teyana. Wakandikata usiku. Okay. Ndabva yazouya manheru wacho haa mino wakandigarira pana pana First Avenue. Mira pamberi pemugari warichi. Ndabuda haa ndakarova fight haa. Hey! Amukomana kubvuma kuti akanokwa. Warova manyuchi. Ah, pauda mapain killers. Haa vanga vakawanda. Ah, mukomana ari kumarwa. Alright. But oh, zviti uri monya ufamba nepate go nenakodasta Vanga vanzwa kuti munhu watanga anzi is a big man. Hanzi nechiteza changa vanacho. Yakakunama here teza? Eh, Teza aiwa yakazonongwa ina kundinama. Ah, Pamwe yakandinama, Ah, yakakunama waifa. Pakaitika violence inogona kunama munhu fast. Aiba afa. Icho Ah, ihombe teza kaiya. iuraya. Inouraya. Inogona kunama. Chihombe chiya. Right. But iwe uri monya unofamba necheza. Uri mupurisa. Ah, mablango edu aunzisatsisa umanaka. Zvinhu zvacho Tadza kana hazvi. kuvhura zipi. Tadza kuti aweti munhu. Tadza. Saka Daira foni, kudaira foni. Daira foni hazikwanisa kusa- Tatodzokera Maoko pababysitter. akazvimba. saka akabatwa here mamonya? Prasta Kune kusvika. mafanzi amene kudiwo mari yebabysitter nanzwa. Eh? Yeshawe. Yo, babysitter. Angamutse radio. Makiribi. Yarubva pana. Iwe. Makiribi. Anonyatsoziva zvevideo musiri. Ye makiribi. Achinzwe shamwari. Singisa volume. Noise ndeye munhu akupaka mota mugate. Ah, Sirike. Akapfura bereka na secha kuti baba. Saka mamonya ari kubva akabatwa here? Hatakabata one so far kwasara anonzi Tinashe. Okay. Eh, anonzi Kosi. Mwana torasani. Nekundituka kuti ndiri. Hanzi ndine dzungu hanzi ndatsva uchisvirwa kune kumhata kukanaka. Ndakuzoona kuti ndana nedzungu. Inini ndosvirwa kumhata kukanaka. Naiwe. Chazoona kuti ndana nedzungu. Alright. Saka mamonya ndeyekupa. Uno zvakakuti Hapana varungoroja roja mubari muno vatsaka. Havasati vandiziya havasati vandiziya mushe. wakapora unoita sei? Revenge. Ndofamba nemutemo shamani. Bora. Eh, handofamba nemutemo. And ini am a tourist in this country. Handina kuuya kuzopara mhosva kuno ndakazodya mari. Bata mnyana. Vanorwadziwa nekeshi yanenge ndicho. Nemukana. Ndane about 2 weeks now. Ndarowa. Kamushini. Arohwa mabhuru asati abuda mana tiri kudya tumadhora. Ah, zvimwe zvacho so mamonya musadara umana. Apa bhiya hapachamwiwa bhiya. Hey, Hapachamwiwa bhiya tangotengerwa zvimalita izvi. Haisi takatadzirwa izvi. Asi babysitter ndichambotiraya zvangu ndichachigezesa ita sei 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 sei. Kana kugeza vasogezeka zvekumhanya. Ona plasta iyi. Yakavhurika. Aiwa ndotanga urivhura sei. Mablango. Hey. Saka pakanyatsokwana ndipapi? Ndikaziye doctor ndianoziya akandisa. Handi unoverenga bebe. Ah, ndozviverengerei. Parurwadza, parurwadza, parurwadza rese. Saka akaita zvekutyoka here kana kuti? Ndakatyoka. Chikona kuitwa so. Mira kani. Saka angatori mahwani ka? Nharo kani. Anga ari mahwani Bhebhi wacho ane wamborowa nepata yegorofu uchivhika. Nah man. Munhu wacho ane nharo here oteta zichembere radzokera raita mwana diki. Handina nharo shamwa Rakarohwa. ndiri munhu akambotyoka mutsipa. Enda urambe. Saka Elder, pamakani mimi pamakani pamaka pamakazorana mamusina maona before kuti vane vane ma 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 masimbi ekuda kurwisa. Vanhu vakamira vakaviga zvinhu. Vanga vadisguise. Anga ari manheru Akapfeka remapurisa. Saka chinhu chaanenge akabata kana pata akaida iso hauioni. Kana mbonyumwawo kuti vanhu Aiwa uya wacho anozviti simplex ndi akabudisa pata yegorofu mutrouse. Uyo anga akabata teza Saka nenakodhasi. panakanzi bho nenakodhasi. Ndinoti uko pasi uyo nepate gorova aida kutondorova musoro. Samabatanidza. Wozviti unosumudza masimbi, unosumudza masimbi kurova vana vevamwe. I'm 54 years. Nemunhu ane 28. Ayo, akandirova wacho akazvarwa 1998 muna 25 years. Hawana Saka haana respect. Personal. Aiwa, manje vachafira kujeri. Ngaendojeri. Vanofira kujeri. Anodzidziswa tsika. Elder. Vari ku- vari- vari- Respect elder. Mayouth. Iwe, Usawanze matombo. Respect elder. vari kusumudza masimbi kuti varove vanhu vadhakwa. Aiwa mayouth Kana vachiita vachirova vanofanira vanorwawo nevanhu vanotraina. ngavarovane pachezvavo. Saka upa wakarohwa ngoi nani nani? Nandina nandina chodzi vagiripi vangari. Saka hawana kubata kwauri. Haa, ndini handikaziva anozvi angari paanotaura. Wakatya seiko chodze? Handina kuatakwa. Sachiti. But vakatanga kuzomukwatisa ka chimwe chaizvitiiayo. Ndakatanga kukwatisa uyu ndopandakazojambira kamota ndakaenda kumapurisa. Ko dai mudhara mamuripo mai zvaifamba sei? Dai mamuripo pasipoti mimi mudhara Hapana nduna zvaiitika, atotema. ndaitova stupa hapana zvaitobuda ipapo. Hapana. Because ndaitovaziva vanhu vacho ndakavaona vanotoziva kuti haa mudhara saka kushaya kuti vakashaya respect yekutadza kuziva kuti mudhara uyu mudhara Vanotadza wavo atoziva minox hazvibudi Vese because vaituka Vese nezita. Hapana, haisi mistake. atoziva Haisi minox. mistake. Ati atombotengerwa mabhias. Ndiyo inonzi deliberate haisi mistake because vaituka munhu nezita vachitoziva. Saka wakarerembwa nemukaka ka. Because Kent akataura kuti mumwe wacho ndakatombovatengera crate Crate yemazambezi pawedzera apa. Vakanwa Kosi. Vakanwa kosi wacho vakanwa naKent. Inini panenge chitengera vanhu vawandi taise fesi kanoko ndichikosipaka munhu wese wese. Aiziva. Wakarerembwa nemukaka. Unokuruma. Hayi pari kutoda moto. Mafuta zefire. Dana ndine moto handikunyeberi. Vakatoremara takaremadzana mai manje muchitonzwa imwe nyaya. But haa ndokona kudzifambira nyaya dzacho. Ini fefe ndokona kudzifambira. Maitimbopedzisa kuti dare rozvifambira dzakamira kamira sei. Saka uri kurara here nepain? Ndikarara nepeni sha. Uri munhu wechirume kaunomboshinga. Hayo. Wakada mborova gorofu ndorova sei gorofu. Ndakada kurova gweteke ndorova sei gwetekwe racho ndakainingi. Samapepa ari panzara. Automatic. yeah. Samapepa aenda panzara. Hakuna, hakuna, hakuna. Dololo. Hainotambika. Lambi chaiyo chaiyo ndikutadza kuibudisa munhu. Kanditadza kukuvhura zipi kuti ndiite weti. Ndovhurwa zipi nemumwe murume. Ah, Zvimwe means kuti ruoko ruri kurwadza. Rurwadza. Eh, ruri kuita kunge ha. Ndaenda kuhospital. Wasakazvimba ukaita. Hospital Wafanira parenyaka kuiswa futi kaplasta here. ma 10 10 10 10 10 30 azobva parenyaka ma 4 30 am. Maoko ese akazvimba. Saka haiwa tozvifambira. Aiwa hapo ha dzofanira kutofambirwa timboona kuti zvichapera sei. Iripo.